Tinokudokezai mabuja tauya nonhau dzanyasi zuva rochi12 mwedzi uno waMbudzi. Tiri kutanda nonyaya inorwadza kuitetekera asi inoda kuti ireketiwe kuti vanhu vagozive zviri kuitika munyika. Vanhu voPachedu vagoburitsa rimwe gwaro vagoboya rakanyoriwa nevanhu Joint Operations Command hwoJOC. Ivo vanhu vava ndo vanosiita zviya zvokuziva kuti zviri kuitika nokutekaidza kwese kunoitiwa sarudzo ndo vanenge vachiziva nokuronga. Kureketa kuno gwarori ari kutoburitsa pachena kuti vari kuronga kuti vagofundzise vanhu vanopfuura zviuru 35,000 35,000 pachirungu vari wochidiki kuti vaite kuziva zvokuita kuzodzivirira zvinhu zvinodiwa noZANU-PF. Kureketa kuno vagonzi vazhinji wavo vachagopuwa pfuti dzokutoti vagozive kuenda kovhundusira nokushishidzira vanhu kuti vagozive pokuvhotera. Ipapa chimwe chiri kutorwadza kutoti vanhu voZimbabwe nevamwe vese vasiri voZANU-PF vari kuzikana vachidanidziwa sokuti mhandu mugwarori. Ipapa pakare dunhu redu rino roMashonaland mabuda zuva kunenge kuine vanhu vanosvika zviuru zvisere vanozana nogumi navaviri 8,112 pachirungu. Apa kwai mukuru wavo anenge achiringa kuti vari kutekaidza sei mabasa avo ndiye akasiya basa muchiuto Major General V Rungani. Pakaita kunyangariwa gwarori muchariona padande mutande redu paYouTube tinenge takaritsvetsa ipapo. Kureketa kuno Pachedu vari kuramba vachivhundunura gwaro rovavhoti kuti zeki iburike pachena kuti iri kumboita sei. Kureketa kuno vanhu vanomanhamba akafanana, dzimwe vanhu waribe nzvimbo dzokugara, vamwe vanomazita akafanana achizondosiyanisiwa nhamba ibodzi pachitupa zviri kuramba zvinotanikiwa. Heno kuti ivo zeki vachaita sei, asi hwendo huno vanenge vakagarira pasingaite. Rekai tione kuti zvichaita sei peno zvichavaburitsa pachena kuti waribe chizvini chavari kuita. Ivo zekiwo nyasi vagotanikiwa pakare wachinzi wakaramba kutengesera rimwe sangano rakazvimira ega gwaro rovavhoti padande mutande rinooneka pakombiyuta riya. Ipapa kana zvikaramba zvichidari kutoreketa kuti paribe munhu achapuwa gwarori. Apa zvinenge zvichida kuti zvizikane kuti gwaro ravari kuseenzesa kudamura muganhu ndoripi, pokare kuti gwaro ravari kugosenzesa pakuti vanhu vagovhote ndoripi. Payese ipapa panenge pachida kuti patengesiwe gwarori kuti zviite pachena. Ivo zeki vanoramba vachindoita chihwande muhwande paribe chizvino. Rekai tirambe takaringa. Mapurisa agomukira kukanzura mutambo wemadhindindi wongori kuitiwa kunhandare yeHartsfield kuBulawayo. Kwanga kuri kuda kuitiwa mutambo uyu kuti vanoridza magitari varidze, apa vanhuwo vachiuya konyoresa kuvhota. Mukatoona pakadari moziva kuti pakati paribe chizvino. Vari kudaba kuti wochidiki wavhote kana kuti wanyorese. Sanike dunhu roBulawayo rino vanhu vashomanana zvokutoti zvinorera kurwadza chaiko. Rekai tigoona kuti zvichapera sei izvozvi. Vobato roCCC vari kuendesiwa kudare dzimhosva kuti kwai vaita zvokuratidzira pamuzinda weHarvest House. Kwai ipapa nyaya yacho yatanda, asi waramba mapikicha ari kubuditsiwa kuti ndiwo wachinzi waigweita zvomhirizhonga. Pakaita kunyangariwa. Rekai tione kuti ichapera sei iyoyi. Magweta anorira kodzero dzavanhu ndo vari kuvamiririra. Tinenge tichikunyepai pazvinenge zvichiburikapo. Kwaiva monzora bheura ravo rakange rabata nomubi avo anonzi Joseph Dzangai kuVictoria Falls kuwadhi yoChisere. Ipapa wagotozonyorapo kare kuti uyu achiri kudzingiwa uyu ngwedu. Mukaona zvakadari moziva kuti idhirama chairo. Paribe kana chinhu chinochokuita noutongi hwevanhu kana zvinofadza vanhu chiri kuitiwa navamonzora.
Commonwealth wapinda munyika nyasi kusvikira zuva rechigumi nosere hwagoti wakaronga kuti wagosangana nevamiriri vemuzinda yenyika dzakasiyana-siyana muZimbabwe, pabodzi masangano akazvimira egani, pabodzi mabhizimusi isu vanakadzitape. Rekai tigoone kuti wachaita sei, wanenge waripo rini, tichaita zvokuti zviite zvakanaka. Kana takona aiwa tinondoitawo tichienda koreketawo nawo zvatenge tichifunga. Wamunangarwa kureketa kuno wagonzi navabiti wari kundoziva kuenda kumasowo ebasi kuita zvokutekaedza nyika kuti iite zviri nani ipapa zvichinyanya nomagetsi ari kuita kuenda kamaendere chaiko palibe chisvinu. Rekai tione kuti zvichapera sei izvozvi, nokutoti zviri kuratidza kuti palibe zvisvinu zvinenge zvichiitika. Ticharamba tichiringa hedu, asi wamunangarwa wari kuramba wachindopembera idi nayo wadzimai wavo maunifomu emachechi ese wapfekera. Yandosara basi ndiyo yedu iyo United Methodist wanenge wari kuitadzirira. Rekai tirambe takaringa kuti zvichapera sei. Tikaringadzo mutambo tiri kufara kuti Sikandaraza kwayanzi ndiye mumwe wavanhu wanoda kuti wavhotewe padandemutande kuti ICC yomutambo yekiriketi igomuti ndiye mumwe wavanhu akatamba mutambo zvakanakitsa pamutambo weWorld Cup yapfuura. Toramba tichitenda. Rekai tiende padandemutande tiende kovhotapo kare zviite zvakanaka. Yonhabvu yatambiwa nyasi, Chicken Inn yaja Triangle Kabodzi. Harare City ikaja Bhoso notutatu kukabodzi. Ngezi Platinum yabva yaita kuvhiringidza Hwahwa notushanu ku0. FC Platinum pokare yenge iri kujamarasha ikaita katutatu kwa0. Imwe mitambo tiribe kunyepiwa tatosaya kuti hwokonai zviri kutekaira sei waribe kuti nyepa. Rekai tiringe dziri kuitika pasi rese. Kwaidzauru kwakadzea kumabuda zuva kunyika yeMozambique kwaita nzara inogona kuvhiringidza vanhu vazhinji ipapa pakasaika zvinhu zvinoitika. Rekai tigokumbire yawe yagoite kuti kuboikewo zvokudya wakomana wabiyeduwa wapfumbure waite zviri nani. Uganda kwainogona kungorambidziwa kutengesa doro zvakapfurikidza kana kuti vanodamura nguva dzokutengesiwa kudoro munguva yatakupinda ino. Zvakaita kuoma. Rekai tirambe takaringa. Kukenya ipapa muteedzeri wemutungamiri wenyika ndiye mumwe wavanhu mumazuva mashoma apfuura atakanihwa mhosva dzeuori dzanga dziri kumunenedzera ipapa. Rekai tione kuti zvichapera sei. Ipo wari kutokwaiwa kutofunga pokare kuti wachinje bumbiro romutemo kuti wakone kugopinda kasingapere zvaiti vanhu vaMugabe zviya ndozvawava kuda pokare. Unobva wasaya kuti nzero dzacho dzinombotora sei. Mutungamiri weGhana agorekerai kuti ari kuda kuti United Nations Security Council ichinjiwe masenzero ayo. Ari kuda kuti munhu wese anga ane masimba akafanana kuti dzimwe nyika dzinonzi dzino masimba akapfuurira. Rekai tione kuti vanozvikona chere izvozvo vari kureketazvo, nekuti kuti zvitovhotewa kuti ichinje wano masimba yacho wanotoramba wachindoramba kuti zvichinje. Unobva wasaya kuti chii chaizvo zvichaitika papapa. Rekai tirambe takaringa. Anoita zvokusekesa vanhu Chris Rock kwayagoti ada kuenda padandemutande reNetflix agotoita chaiko pasi rese richiona. Rekai tigoone kuti achazvikona chere. Ipapa chinotorwadza ndechekuti murekete wache vanowanza pwito nomapwapwa zvinoita kurwadza zvinotetekereka kana muina wanyarikani kurekai kuenda pana vanhu vamunonyara muchitetekera zvaanoreketazvo anowanza pwito. Kureketa kuno South Africa France zviri kuringana usu nosu zvichipirigurana mutambo werugby. Rekai tigoringe kuti mbana achajiwa kana kuti mbana achanga achihwina tinenge tichikunyepa iye. Mutambo weEngland nyasi yenge iri kuita kufadza chaiko. Manchester City yagwemiwa noBrentford. Aiwa tuiri kukabodzi. Tafara kuti Liverpool yazohwinawo nyasi tutatu kukabodzi Southampton. Leicester yajawo West Ham notuiri. Everton ikajiwa kukubiwa kuvhiringidziwa noBournemouth notutatu kwa0. Rekai hedu chedu chiri kutamba mangwana tinenge chikunyepai kuti chinenge chaita sei
ndini wenyu Mhanduwe WeNhau, sondo rino taperera pano.